Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Lingave lichona njani imhuri yeZimbabwe. Good evening Zimbabwe. Tichaedza kudzidza mimwe mitauro kuti tinge tichimhoresana zvakadziya. Asi regai tiremekedze maadmins ema social media platforms ese, kungave kuma WhatsApps, kungave ku YouTube nekuma Facebook platforms. Tinoda kukuremekedzai manhero anhasi. Signal ye1 command iri kutambirika zvakajeka. Saka toda kutenda command yese nebasa guru ramuri kuita. Regai titende wakuru wema political parties vari kusunungura following yavo kuti wapinde murevolution. Nenhau yekuti kupinda murevolution hachisi chinhu chiri nyore. Revolution chidanho chine resistance yakakura. Nenhau yekuti vazhinji tinenge tisiri kuziva kuti dambudziko riri papi. Revolution yasiyana nekupanana mikana kwatinoita tichienda kuelection. Nenhau yekuti election ndeye kupanana mikana tichisarudza vatungamiriri watinoda kuti vange vachitigoyera upfumi hwenyika. Izvo zvakakosha nenyaya yekuti zvabvumirwana neruzhinji zvinoremekedzeka nyore pane zvabvumirwana nevashoma. Saka ndo zvisina kuitika pakupinda kwakaita Mnangagwa papawa. Ndo saka tasvika padambudziko rino rekuti tave nemuvengi wewanhu pakati pedu. According to nzira dzemasoja, kune mutemo unoti taurai zvine tsika kuruzhinji rwewanhu kuti masi inzwisise zvakanakira revolution. Ndiro basa ranga richiitwa neutungamiriri hwese wherever kwatanga tiri. Nenhau yekuti chinhu chatiri kuparidza chakakura, pamwe pacho tinosiyana mafungiro, asi patabvumirana tese kuti taakufamba ne1 command, taona tese kuti tanga tiri muroom of darkness, tisingazivi kuti who is who. Tawana light, takakwanisa kuzoona kuti tese tiri pano muvengi haamo murumu yatiri. Muvengi ari kwaari nezvigananda. Saka tobva tabatana tese under the banner of the revolution. Nezuro takagara pasi newe opposition politics, war veterans, wari ruling party, nevafundisi wemachechi, kuti tione kuti tingashandidzane sei padambudziko rawira nyika. Zvigananda nemutungamiriri wavo uye nyaya dzekubirwa kwesarudzo dza2023. Nyaya yekubirwa kwesarudzo inyaya yatakaona kuti yakakosha, ndiyo key element yatitsvitsa patasvika pano. Nenhau yekuti vakapinda pachigaro vakapinda zveukopo-kopo zvisina vanhu mukati, ndo saka vasinei neruzhinji, vasinei nezvido zvevanhu, vasinei nekuti ruzhinji nhasi rwadya here kana kuti haruna. Saka inyaya yakatangira pakubirwa kwesarudzo dza2023. Toda kutenda wakabva kuopposition wachitionesa wana baba chinogurei imwe engo yatanga tisina kujekerwa nayo zvakanaka kuti iri kuplaya role ipi pamatambudziko atasangana nawo nenyaya dzerevolution.
makatsanangurira zvakanaka tikakwanisa kunzwisisa. Regai tiremekedze vatungamiriri vatasangana navo after address yaNezuro Manheru. Tinoremekedza madzibaba weshanduko, zita ravo ndambonzwa asi ndakanganwa, ndichabvunzazve kana tawana mukana wekusangana pamberi. Tinoremekedza Comrade Tocha Tocha, Baba Chinogurei ne1 command yatisingachakwanisi, high command yatisingachakwanisi kutaura nemazita. Basa redu kuyeuchidzana mhuri yeZimbabwe mamiriro aita nyika. Zvigananda nemaaccomplice avo tese tawe kuziva mabasa avo. Umboo hwekubirwa kweupfumi hwenyika huripo. Chivhayo akanzi naMinista Chasi asungwe kare kare, nyaya yake iongororwe, asi minista ndo wakapedzera wodzingwa basa. Izvi zviri on record, zvichinyorwa mumapepanhau enyika kuti paita mbavha sungai muongorore nyika isati yapinzwa mumadhiri anoondonga nyika, asi hazvina kuitika izvozvo. Grace Mugabe wakaburitsa uori hwatagwirei under the banner Queen Bee, asi hapana kusungwa kwatakaona ipapo. Permanent Secretary weInformation Waniki Mangwana wakanyora nezveuori hwachivhayo, asi hapana zvakaitwa. Mai Mutsvangwa ndo vamwe vari on record panyaya yekuti zvigananda izvi ngazviongororwe, kana waine mhosva waripe mhosva dzavo. Asi taakuona kuti pane vari kuvachengetedza vachivaprotecta, asi pazosvika nyika pano hapachaiti kuti tirambe tichitaura pawakuda action. Isu seMAS, under the banner of the revolution, we are commanding the Commissioner General of Police, Mutamba, to start making investigations and effecting arrest to the Ganandas with immediate effect. Kana vari pachokwadi chekuseva MAS. If his hands are tied, tinozviona tega seMAS. Isisu we need that initiation, tobatsira ipapo. Kana muine zvamunoda kuti seMAS tikubatsirei under the banner of the revolution, takazvipira kukubatsirai kusunga vanhu ava, kusunga mbavha dzenyika idzi, which we are declaring as the enemies of the people. Mhuri yeZimbabwe, we have one role to play: to unite and support the revolution, then leave everything to relevant offices. To unite and support the revolution, then leave everything to the relevant offices. Nenhau yekuti revolution yedu iyi musangano wasanganiswa vatambura. Kutambura kwataita kuri kubva paground seMAS. Vashandi vari kushanda in the private sector, vashandi vari kuzviitira mabasa emaoko, vashandi vari kushanda vari muhurumende, vari mumaparastatus, vari kumapurisa, vari kumauto, prison services, manesi, madoctors nevamwe vese vatisingachakwanisi kumenshena. Makanzwa nesi vaya vachitaura nhoroondo yavo
kuti vakasvika pakutambura asi organization yavanoshandira yakasvika even pakuvaignore. Nanhasi hatisati taziva kuti nyaya yavo yawe papi. Chatakaona imhuri yezvigananda under Nurses for ED yakavavhakachira. Message yavakavasiyira ndeyekuti tichataura nevatungamiriri vemaaffiliates edu eNurses for ED, asi chakaitwa kuna nesi ivavo hapana. Utano hwavo ukasakurumidzirwa tinogona kusava navo wototifira. Saka vanhu vakufa under this leadership yezvigananda iyi. So we need to act as early as possible. We are fighting Zvigananda every day. We understand the suffering. We understand the anger. Taakumbira chinhu chimwe kumasi. Tapota ruzhinji rweZimbabwe tagwadama sevatungamiriri venyu. Tine chinhu chimwe chete chatakakumbirai. Tsigirai revolution monyarara. Komanda Geza, semasi takanzwa kutaura kwenyu. We understand the assignment. Tawe kupindura ne-action. Muchaona mega nemabasa edu kuti as the people of Zimbabwe, how ready are we panyaya ye-revolution. Hatichakumhanyisei panyaya ye-signal. Nekuti nesuo we have a role to play. We are playing our role. And tapota komanda. Udzai wamwe wenyu kuti pasi pano patiri tatambura. Asi tichamirira. Ndafara wakuru ruling ne opposition wese vabatana under the banner ye revolution. Tinoda kutenda Comrade Chamisa, Comrade Chiwenga nekutibvumidza kutaura nhunha dzedu sepovo. Chimirirai muone action nemi muchanakirwa. Ndinoziva kuti ruzhinji rungada kuziva kuti sei tamenshena mazita mawiri aya. Comrade Chiwenga ndiwo wakateerera wakabatana nevanhu wakabuda pachena kuti Zvigananda their days are numbered and they must be arrested. Izwi iri rakabva kuwani. Ndosaka takasarudza kuvatsigira sevanhu nekuti ndo vega pari zvino vakadayira izwi revanhu kune vari kuruling party kuZANU PF. Sei tataura zita raComrade Chamisa kudai tiri kune zvematongerwo enyika tati President Chamisa, asi kuno kurevolution tiri kuati Comrade Chamisa. Tataura izvozvo nenhau yekuti tiri kuziva kuti muna 2023 ndo wakasarudzwa nevanhu wakavhoterwa zviri pamutemo zvine mutsindo wakabirwa. Vanhu vakada kutraya kuprotesta wakapfurwa vamwe wakafa. Zvinhu zvatakaona. Mwari wakuchengetei vatungamiriri ikoko kwamuri. Hatina hedu zvakawanda zvatati mutaure. Asi semasi we are ready, asi takatsamwa. Kuvatsigiri we-revolution. Receive your revolutionary blessings in the name of the people. Asi kune Zvigananda, chidhanana cheramwena nekuti mvura zhinji ichanaya. Rini hatizivi, asi vanonzwa signal kuuya kwayo manzwi atataura matonzwa. Just a quick one tichiresponda kuma inbox atinenge tichipiwa. Kana tichiti in the name of the people. Inhau yekuti revolution chinhu chewanhu.
tinozviita takatungamidza masi pamberi. Pano hatisi pachechi. Dai tiri pachechi, vaKristu vanobva vati in the name of Jesus, kuratidza kuti vari kutungamidza Jesu Kristu pamberi pane zvavari kuita. Isisu paRevolution tinotungamidza vanhu pamberi. Tatungamidza vanhu pamberi, zvinhu zvedu zvakakomborerwa nemweya mutsvene, zvakakomborerwa nevadzimu venyika. Zvitendero zvatinopimba mazviri zvakasiyana siyana, asi matambudziko neatitambudza is a common enemy. Tese tiri kumuziva, isi munangagwa and zvigananda. So izvozvo zvinosovwa ne1. Mwari vanotobatsira vanhu vasarudza kuzvibatsirawo. Saka pamberi nerevolution, pamberi neunity of purpose, pasi nezvigananda, receive your revolutionary blessings in the name of the people. Lo munyaka siyavangena. Tinotenda.